tiri parega mufunga kuti rega iri acceptwa here sezvo tiri marasta because zvinhu zvedu ndezvetsvina. Do you remember munhu ane rasta anototyisa madhezi edu chaiwo chaiwo ane rasta waitotizwa nemwana ukapinda kana mumamisha mwainzi ing'anga ipi shikiro ripi kwenu mamisha ya vaitisa ching'anga ipi anga ari mawani kudhara but vanhu vaakutwisisa because chi takachangamuka because kudzidza hakuperi every time kudzidza hakuperi. asi muri kupawana padred ini ndakaisa makore akawanda muregedi mudanso but asati ambofichwa pashow international show whether Shabaransi, Dennis Brown, Freddie McGregor, Culture, you name it, you know. Manje baya Sean Paul. Isusu kwakune makakatanwa akagara ari mumyedzi kuti sound. Saka kana kuti kwaya ma artist aya kana kuti ndivika. Urikona kuti akudzidzwa. Semi vachachafutika vinogara kuCanada. Badi kuronga nevakomana. Then you can just lift up. Just lift up. Promote Silverstone. Papa ma artist ma assista kuyacho manigirika ma kwanisa kuunza kuno finance atina finance vane yave inonzi black empowerment indigenization yemuno muZimbabwe irongwa nehurumende kana achibudirira iyoyo munombotiraya ikoko kuona kuti mukarese ukakwanisa kukweretwa here mari kana kuwaniswa mari yekuti muite maprojects akasaiwa. taida kuzviita but kubata inini personally handigare kuno ndogara kuCanada saka isi kana chida kuzviita there is my infights within the crew yedu pachezha ndokuti pane vamwe vanoda kuzonanga vanogona kuzviita vanenge vachingokushora ipapo ndo vanonetsa kozoti vapana vari kuona naengland uko kana Canada uko vanozoona kunge ndo vari kuzviita vakaoma vanenge vachitaura maartist aya zvimwe zvinhu zviri impossible. Badi kumbotiraya kana kugwedza kuregera avida vekumungugozi vanenge vachienda vanenge vachishavawo iko saka kwati iwo kushava yari kushava handifiki kuti pane chinobuda. Two wrongs can't even make no right, you know. Saka the best thing you can do, look for some other foreign guys like you have white man who are very, very interested in that way of law. We have white man, we've got manual to share the ways of my now my white man, just bring in those white people in a proper channel and avoid these politicians too much. And then you just do your own private thing. But do you remember Aya? Even waka promote show yako. Next thing ichatorwa neZTA Zimbabwe Tourism Authority vakuita kunge ndo vakazvitanga. Izvo tinofana kudzidza kubva pashow yeculture culture iri kuuya kuno panga pakarongwa nemajamaicani Leo Campbell akari lecturer kuPTC mazuva pamba naJabi window sound system yeAfrica neStudio 1 anditi neJabi then pamba naanzi Dennis Wilson akaripo akari technician kuPTC kwechete vakayopa kutatse pakengao yokuno saka pakazonetsa pari panyaya yemawork permits vanokusungira play pamawork permits apa vakashaya kuti manje kuti zvavo zvifambe netime frame yavo vaitoda someone ari influencer from the top officials dzeimigration kana kuti above handiti vakabuda vawanana unesita shangu Sabina Mugabe naLeo Mugabe nevamwe vamene vamwe vatisingazivi vafana vavo posi anga arimo mukoma wangu anga arimo posi anga aripo the late posi saka
papa kuningirika pakutsvaga mawork permits pakuburitsa mawork permit takawana vana jabi neimwe kuru yedu tatonzi tipindewo tikwaniswewo takaona taakusideline zvinhu zvaakukontrolwa nevana leo nasa sabina vana village sabina anengwebesta shamu show yakazoitika zvayo but isachi hatina chatakawana nandamboona kana sinzi saka tinoona kuti ipapo munhu nemunhu anofanira kunge achiziva kuti ndiite override all this, overcome all this trouble. If this is the 5 senses all the bread, you can just lego avese madhara choita zvinhu zvinotega because mazuva ese anogonotaura kuti indigenization, my youth upliftment, vakadzi and everything. Let's see it happening. You know what I mean? But indigenization, my youth, tinamukomana anonzi Joe hadi kusenza nini according unabangu hanzi Joe anondicha izvo ndozveihese asi muna Joe makakura mese takakura tese but inini hadi kusenza nini saka dzirisaika handingamogadzisaka nemunhu asati amboita show nini saka siyana naye ndozvandakatoita siyanai naye imuite zvinhu zvenyu because mukada kutarisa kutarisa mumwe munhu hapana kwakwamunoenda munoona pamakamira but ndiwo vaneka club right now ka iri kuridza regi saka noda kupromota show inoincluda regi ka panoda club inopromota zvinhu zvacho ona because kunoenda vanhu vaya vanozofamba vachitaura kuti ninge ari kuuya takazvinzwa kubhawa saka wareni pangu pandinogarawo kune kanzvimbo kanonzi tutis tinonzira chekuti it's too late zvamwe makwanisa kuwana opportunity but kare panzvimbo kanonzi tutis kari pamashops